Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow Television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Guys, in pandaiona nyaya iyi kai ndaiona ngezemafanizi, ndaiona zve attention, but guys, right now tikuona Enzo Ishall ajoina levels ku court, ando ukama chaiwo kona kune vamwe 1 2 3 wakadai so vekuti vanozati no mubasa tofanira kuita se kana kujegana. Sa right now ndaunza kuti muone Enzo Ishall ndiye first artist kusvika pa scene, asvika pa ground kunoonawo mumwe wake munguva yekutambudzika, ndo mareal friends. Saka ngoti big up Enzo Ishall, aratidzira haiwa ndo zvinodiwa izvozvo.